kuva manga makamirira iya yasvika muri yezimbabwe tadzoka nema-updates as usual. Nyaya dzatinogara takakubatira idzi dzinenge dzichingoitika. Nhasi ndiri kutambira mashoko panapa. The full bench of the Pretoria High Court in South Africa orders that former Zambian President Edgar Lungu's body to be repatriated for a state funeral. His family had planned to bury him in South Africa to prevent current President Hakainde Hichilema from presiding. Pekupedzisira tinoti shiri inozongofa. Sanyaya yange iripo ndeyekuti vanga vati aiwaka muchinda ngaaite se ngaavigirwe mu South Africa imomo ifamily yanga iri kudaro iyi. Asi South Africa ikati aiwaka panapa tiri kubvumidza iyo hurumende yacho mukomana ngaatakurwa aende anovigirwa kuZambia, anopuwa futi zvekare iyo yavanoti state burial. Pakuvigwa pastate burial apa unonovigwa nehurumende kozanda ungori president ndo zvinhu zvacho zvingoripo. Kumbova president kwaungombori koko zvine mabenefits in each and every country. But inini the reason netondiwe nenyaya iyoyi ndozvati manga muda kunyazonzwisisa. I know kuti vanhu vakawanda vaibvunza Lungu akazoita sei ende vamwe vaitofunga kuti akavigwa kudhara ende ndakatombopindura vanhu vakati wandei nichivadza kuti no, Lungu asati avigwa. Vamwe vachidza aiwa akangozongonovigwa, vamwe vachiti akanovigwa kuZimbabwe. Hazvina kuzofamba sekudaro. Right, nyaya iripo yehombe ndekudai so. Patene chiti shiri inozongofa pape. Varume avantaye vanotoda nenyika, otonga nyika, oita zvaanoita, uraya vanhu nenzara, oita sei. Pekupedzisira pacho iye pachake chero akafa haana kana shungu dzekuvigwa munyika iyo. Chii chakadaro ichocho? Ndo ndekutanga chatoda kuti titange kuongorora kuti chii chinokonzeresa kuti munhu neshungu dzekuti avigwe munyika yake yacho anenge asina. Zvinenge zvichikonzereswa nezvinhu izvozvo. Ubhinya ihwohwo tinoti zvakamira sei. The same situation kana same scenario iyo iri kuitika zvekare. Uchaona kuti muZimbabwe ana Mugabe vese even kutorwara kwake haana kana one day akamboshuvira kuti rekedza ndirapirwe muZimbabwe machimo. Aenda unorapirwa kuSingapore. Mari yacho vanenge vanadzo idzi vanenge vachitambira nedzimwe dzinenge dzichirwa madhiridhiri. Saka toti tiri kuenda kupi papa. But anyway inini ipapo ndoziva ndiri munhu anotaurisa zvangu. Ndine something, ndine play something chekuti munyatsoona kuti nyaya iyi haisi kupera zvakanaka. Because maZimbabweans vakatsamwa zvekuti uchazongoona umwe musi pachatanga kutorohwa vanhu. Ukaona kuti vanhu vakutoti kana afa arikutosvika kutoti kunyika kwake ikoko vanhu vachamuchera. Vamuchera otanga kumuzvambaradza akafa kudaro kana kuti vamwe vanopfura vachiita zvavanoda paguwa pacho ipapo. Unoziva kuti mwaona kuti uya vatobatidza moto pamusoro peguwa racho. Something like that zvinokwanisa kutongoitika futi vanhu vachita kunyatsokurwadzisa wakafa kudaro. Andimukuzvona. So dakuplay something kuti munzwe zvinhu zviri kutaurwa panapa nevamwe. But before I do that, munoziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara ndakadai so. Kana uri muSouth Africa ndoregisterwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Zvakuitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research. Ndiye one anokwanisa kukuvhurira FNB business account, kukuvhurira kuitira company registration and aufambe kuenda kwa ari ikoko. Unoita uri kwa uri, unongotora namba idzo dziri pa screen wobva wataura naye Owen ungoti ndapfura nepakuliend akandionesa kuti zvoni unokwanisa kuitirwa zvinhu izvi zviri easy kana kuti zviri nyore. Saka garai mambata namba ndakusira pa screen. Zvakawanda munobvunzira ikoko price zvakachipa azvichadhure. Asi zvinokuti ndikataura price because andozotadza kurara kana kuti uzotadza kuitawo zvimwe zviri makungofona fona. I understand mazimba munofona, but it's always good kuti ukatora namba wobva wanyatsofona netime yako. I think ndatopedza nemi. Da kuti ndichikuplayerai muchiteerera zvinhu zvekutaurwa panapa. Vanhu vane maonero akasiyana siyana. Hakuna varume vanotaura. Teererai munzwe. Ndakagara ndazviona kare zibumbwairi pareitanga kubumbwaira nenyika yedu yose richibumbwaira richiti the voice of the people richibva rabumbwuka richibva rabumbwaira nenyika yedu richibumbwaira robva rasvika pamberi pevanhu rokwira papodium robumbwuka richiti the voice of the people is the voice of God, the voice of the people is the voice of God. Rakabva apa rakaenda kuchiredzi rakasvika papodium richibumbwaira kunosvika muchiredzi rakatanga kubumbwuka pamberi pevanhu rakati kana kudenga chaiko hakuna hurumende yakanaka seZanu PF iyo yevabumbwai. Tikati kudii vanhu vakabva vati ngwena ndikati mweya iwowi dhimoni iroro ubumbwai ndoda kuribumbwunura chete. Saka ibasa rangu randakuita nemi kuti takubumbwunura iwo ubumbwa wakatekeshera nenyika yese. Pese unonga chingobumbwuka vakadese vabumbwuka ubumbwa hwavo ihwohwo ndo watiri kuti ubumbwa ihwohwo toda kuhudhipota huende kumusha kwavo kuvabumbwako. Zvese nebwidi guru kairi Matibhiri Mugabe
bwidi guru iri Mugabe aibva abwidirika kwazvo achida kubwidinaiza asi he wanted to bwidinize everybody. Akagadzira mascholarship ake ekunyasara nduku achikumba iwo mamwe mabwidikwa machawa vachiuya aiwa vakapfeka zvihete zvavo zvimukofia vachipanana mascholarship vachidii nenyika yedu. Vaifungidzira kuti zvicharamba zvakadaro vachibva vabwidirika kwazvo nenyika yedu. Iwo mabwidi achibwidirika achibuda mumapurazi achibwidirika achipinda mutaundi achibwidirika nemumarokesheni vachibwidirika nemumaini vachibwidirika kwazvo aiwa vachiita ubwidi hwavewo. Zvino tada kuhubwidinura ihwo hubwidi. Ibasa redu rokubwidinura hubwidi ihwo kuti hudhipo toudzokere kunyika yevabwidi. Munayo kanyika yenyu yebwidiland. Vabumbwa vanayo nyika yavo yebumbwaland yeZambia ye. Ndakagara ndazviona kuti tingati ingozi dzemandevere. Aiwa dzisi ingozi dzemandevere. Muda kusvibisa zita remandevere. Hongu we know kuti you committed ma-atrocities are dangerous. Masaka yamakaita mumatebhererendi. Zvechokwadi ingozi rudzii dzevabumbwa dzokuti mukadzi akatakura pamiri, munhu wemukadzi anochekwa nebanga, munhu achiburisa mwana achiti mwana wavo akatakura mwana womudhisidhendi, kuita sezvinonzi vakanga varipo mukadzi uyu achirara nemudhisidhendi, kuita utsinye noruvengo. Imimi vabumbwa, now we are making you test your own medicine. Dzokereka kumusha kwenyu. Isa hatisida kukuchekei nemapanga, hazvida kurovai netsvimbo. Tiri kuti mune kumusha kwenyu, dzokerai kuZambia. Munobumbwaira muri kumusha kwenyu kubumbwaland. Hatikubvunzei isu. Umbwa hwenyu hwohwo hwamunenge muchiita hwechibumbwa, umbwa hwamunoda kumwaya pakati pedu hwokubumbwaira nenyika yese. Muchibumbwanuka, pamasvika moda kubumbwanuka, apo nepapo mobumbwanuka. Manje isusu tada kukubumbwanurai manje. Ubumbwa ihwo tada kuhubumbwanura tiudzosere kumusha kwawo. Ndo zvatiri kutaura kapanapa. Iri bwidi guru rakanga richiti kudiko kune vanhu richidzidzisa nyika yese kuti itai pamberi nejongwe, pamberi nohuku, pamberi nojongwe, pamberi nohukwana, pamberi nohuku, pamberi nohuku, richiba mari, richiba mabhazi kuwinofo. Yezvo ikwezvo zvekune bumbwa guru rakanohodha matirakita manikirini rakanohodha kufa kwacho brain rakanohodha mabhazi instead yekuti rifunge kuhodha matirakita. Derekanga rakahodha matirakita nyika ingade ichiguta, vanhu vese vachitora chikafu munyika medu umu. But nokuda kwemwe kwedhimoni riri maari rohubumbwa rakatotora over 300,000 tons of maize rakaendesa kunyika yevabwidu, kumachawa, kumalawu, richinodhoneta ikoko kumusha kwaro. Munyika medu tine chirikadzi dziri kufa nenzara, tine nherera dziri kufa nenzara, tine mapofu vari kufa nenzara, tine zvirema zviri kufa nenzara, tine vamwewo varombo vari kufa nenzara. But bumbwa chete riri ngoti pamberi naro garwe idhipe. Ndo zvatiri kurirambira izvozvo zvoubwidi ihwohwo, zvokuti munofamba nenyika yese muchibwidirika iyemi mabwidi, muchithiretena vanhu chinhu chamunogona chete kuuraya, kudambura musoro, ndozomuuraya, ndozomuabhudhakita, ndozomurova nepfuti, ndozomurova nechibhamu. Ndo zvamakachenjerera kuhura munokuda zvisingaite vabumbwa nemabwidi. Maifanira kutopiwa korona, maifanira kutopiwa imimi korona nedzimwe menduru dzechihure. Tokuziva ika mese imi vana Mnangagwa imi. Zvinoka imi mune dzimwe menduru dzamakapiwa dzemukondombera imi. Zvokuti kwa zvino makambani anogadzira ma-ARV akanzi nhasi avhara, vanhu vanotanga kufa vese munyika munyemi iZANU-PF. Ndiri kuti kambani inogadzira ma-ARV akanzi nhasi yavharwa, hakuchina, vanhu vanotanga kufa dini imi maZANU-PF. Vana Mohadhi makaora kudhara, but munofamba muchibata vana vasikana muchirepa muchiti muri mapuresidhendi. Nana Mnangagwa ane makesi manganiko ekurepa uyu mubumbwa uyu. Zvako zvakuvhunditsira vanhu uchiti unaabhudhakita vanhu nokuuraya vanhu, tinozviziva, wakauraya vakawanda. Makatangira kuMozambique maiuraya nezvirema. Tinokuziva une rekodhi. Iwewo pachako mubumbwa, iwewo wakabumbwanuka pamberi pevanhu vese, wakatanga kuponda munhu une 18 years nebanga. Iwe imedhera kai. Zvino nohumedhera hwako uda kuti iwewo nohumedhera hwako tikutye iwe. Nohumedhera.
uda kuti tukutyene nawe kwabhudhakita masiyai woyese chibumbwa nechibwida ari kwabhudhakita chirwa vanhu nemapanga muda kuti tukutyei muda kuti vhundutsira nekwabhudhakita imi wabumbwa imi zivai kwekunobumbwanuka muri nemi mabwidimi zivai kwekunobwidinikira muri zvozo mabhudhakita Jeff Judha atufumura toda vanhu vanobatanidza vanhu ndaite politics dzake dzakanaka zvakanaka zvamuri kuita zvokabhudhakita vanhu nokuvharira vanhu majeri muchibaya vanhu nemajekiseni nokurova vanhu ndo zvakanaka toda politics dzekunikirina ende munohlira kumusha kwenyu mhani imi machawa imi hamuna kumusha here hamuna kumusha here imi machawa muzimbabwe ati bude nyika yedu ko kumalawi yozoita nyika yani manje malawi yozoita nyika yani zambia yozoita nyika yani tati mune kumusha kwenyu dzokerai kwenyu imi maaliens imi amezimbabwe ndakasangana nerimwe nyasa akati amezimbabwe ndakati iwe uri mwase iwe uri mubrandaya iwe uri mwale uri bwidi une kumusha kwako taura kuti uri muzambieni mani takazvarirwa imomo sekati unojairira imwe munojairira imwe gare rakangano rakuti kumusha kwedu kuzambia tine purazi kohomika wakuti wani uri muzimbabweni vabereki vedu ndo vakauya nababa vedu ndo vakauya ndikati unokumusha kwako kuya kwababa vako hakugadzire kuti iwe ungova muzimbabweni unoramba uri mubwidi unoramba uri mubumbwa unoramba uri muchawa iwe